Dakatarisa kudenga mtsotsi pamatama ose. Mwina wangu saka ndachida kuona kuti chiko chiri kumbonyasaitika kuno kupoza hapana zvandiri kumbonyasona zviri kufamba saka ndandazona kuti zviri zviri kutora nzvimbo mwana wasina mbosa vakusara vachipunhirika inini ndinyanyo catering kumboko muchiri pa catering ndichiri pamoto handichambopabva asi saka naimaisaiuma mutugudzi chichatorwa here chitunhu acho aiwa mwana anotorigwa kutorwa chinotorwa zvichagadzirisika chete sati chiti mwaMuslim akutora mwana tikati chiuya hende tese tikonoona mwana achiiswa pasi satina kuziva kuti havana kudzidza vatiza nemaoko tinorwa nepepawe vatiza neberia order ndokuziva kuti havana kuenda kuchikoro ene zvikangogara beria order hapana chiri kufamba isi tata tongonoona pavari kuisa mwana uma musina kuramba kuti mwana asavigwe pachimuslim anogovigwa pachimuslim seiko iye asiri muslim tatangonotiwa vachiita chimuslim ichiita zvaitwa namichi idressing yemuslim here iri apa hanzvadzi idressing yechimuslim nakapfeka neta inonzi idressing yechimuslim anomwa doro akadya poku musi webirthday haisi dressing yechimuslim zvino zvazvinonzi chimuslim achibvumidze vakadzi kuti vange varipo saka patichange tiripo ipapo mati ipapo ndopatitange tiripo ndichiona kwaiswa musoro womwana wangu ipapo ndichaitana pati pachimuslim vakadzi avabvumidze ngwari ini ndiri kuenda ikoko nokuti handisi muslim mishi asi muslim saka ini ndichanoona paiswa musoro wani wamishi ndo zvandakatogarira pana kokupedzisira kubva paguva ramumishi for your own information ndino the last person kubva ipapo nekuti mishi mwana wangu ininichiregaimanya kumapoto nokuti vanhu vangatobva kuno vakasvika angasiri muslim zvachese saka ini ndichaona paaiswa ndinotoenda kwaari kunoiswa